Hi guys, welcome to our channel TFAFers TV. We are back again with the latest breaking news. There is a video and image confirming that former police detective Jason Muvevi wekuraya vanhu kuWedza 3 last week asungwa. Asi video racho rikuratidza kuti asungirwa kubhodha rekuMozambique papa ine maCID, mapurisa ekuZimbabwe nemapurisa ekuMozambique akasangana. Asi vanhu vachema nekuti ko zvamamusunga netambo anogona kuzotiza. Vamwe vanhu vadedzera kuti ko iyo Mozambique haina mahandcuffs here. Mumwe munhu auya akati ndo arrest yacho here yeshinda iyo. Mumwe munhu akati ko sei ndiri kuona comic pastor papicture. Munhu achema akati anenge comic pastor. Mumwe munhu akati saka mondi yakadai inototyawo kukuvara because anga achichema mufesi wacho. Mumwe munhu akati shiri inozongofa. Mumwe munhu akati kana vakomana vakuda kukubata vanokubata chete, ndikunzwei futi muchiti mapurisa ari useless. Mumwe munhu akati exactly pakabatirwa chidhumo namasendeke. Mumwe munhu akati ndiye aitsvagwa nehelicopter inenge denderere zizi here. Mumwe munhu akati what was the reason yekuuraya baba. Mumwe munhu akati ungatize nekupi nepolisi yekuZimbabwe neMozambique vanoshandisa mushonga tunenge tuchiita kupfembera kuti wave papi. Mumwe munhu akati ndo paunoona kuti uniform yeZimbabwe yakatonaka, iye Mozambique kunge hembe dzataso muimbi. Mumwe munhu adedzera kudaro, handisi kuti taso munomuziva here. Mumwe munhu akati at least kwasara pashinjavha. Mumwe munhu akati ko simba rekuti you are doing it wrong ari kuruwanei. Paidedzera kuti ko you are doing it wrong achisungwa. Mumwe munhu akati mutemo wadzosviri. Mumwe munhu akati well done Mozambique in Thomas's voice. Kubatana kweMozambique neZimbabwe. Munoziva ngoma yacho guys yaThomas Mapfumo. Mumwe munhu akati muAfrica haufe wakatiza. The police in Zim looks dull until they start searching for you. Mumwe munhu akati CID effective even beyond borders. Mumwe munhu akati what language is he speaking? Asi akutopenga here because zvimwe zvinhu zvanga akutaura anga akutanga asinganzwiki kuti akutaura Shona kana kuti chii. Mumwe munhu akati ko tambo dzakasunga maoko no handcuffs aisarenda. Mumwe munhu angachiseka. Mumwe munhu akauya akati ko makusunga nemashoeless. Mumwe munhu akati Mozambique can't afford handcuffs. Mumwe munhu akati waiutangirei musindo wacho. Mumwe munhu akati netambo here boys. Mumwe munhu akati they don't have handcuffs. Mumwe munhu akati you can escape that easily especially for ex-cop rakaita seuya anongotiza akasungwa netambo dzebhutsu. Mumwe munhu akati asungwa netambo yesafety shoe. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati mutemo weshiri touziva. Mumwe munhu akati the handcuffs took me out. Zim is full of jokes kikiki. Mumwe munhu angachiseka. Mumwe munhu akati comic pastor before makeup. Ndo nyaya ngatauya nayo guys. Mufesi wayo yokuraya vanhu achita kutiza kuWedza azosungwa azobatwa asi it looks like it was a joint operation whereby papa ine maCID ekuZimbabwe nemapurisa ekuMozambique. Saka ndo nyaya yanga ndakuigirai guys. Thank you so much for supporting us. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.